Saka ndanzenda munokanda pasi pfungwa yekuti knowledge une mushonga haana mushonga ane mari. Makadi mukoma? Ndiribo. Muribo. Mabva kupi? Ndabva Mozambique. Mozambique, all the way from Mozambique. Oya nani? Ndauya nemukoma wangu. Mukoma ngauye. Fambisa mukoma. Makadi mukoma? Triple head prophet. Wabva kuMozambique? Mazita ekuMozambique anonetsa. Ndambofunga kuti Constantino, unonzani? Constance. Anonzi Lucas nde. Exactly. Ndiwe? Ndini. Lucas, murore moko Lucas, all the way from Mozambique. Now listen to me. Wakomana. Prophet. Nyaya iripo ndeyekuti ndoda kuti munzwisise zvinhu izvi. Eho. Wakambodrive here? Kose ndiri kuoneswa amene ndinonzi fero, something like that. Ndinoita zvekutenga mafero dai. Pandakamira kudrive ndo zvandinoita panguva dzino tenga mafero. Fero is scrap metal. Yes. Ndakuziva mutauro yavo. Now, tomboti iwewe waenda kunohodha zvinhu zvakawanda ubva waita mari. But mumuri menyu vanhu vobva vati une mushonga unoita sei? Pazvangu. Tomboti vanhu vari kuti une mushonga unoita sei? Iwo usina. Hapana chandinoita. Zvinokufadza here? Aiwa. Chii chawafambira kuti chaunonyatsoda kuti dai munhu waMwari angotaura? Chedu chanyatsofambira ngechekuti prophet wotibatsirawo. Nenyaya yei? Tine nyaya yedu yetinayo yepeukama. Yepeukama? Muda kutaura nyaya yaknowledge here? Exactly. Now, chauri kuda kuti ubatsirwe panyaya knowledge ndei muchidimbu? Chacho kuti tisange chekuti mukomana pane zvaanoita, saka zvaanoita zvinotishamisa, saka turura mukuti ane mushonga. Ndozvamuri kufunga here? Ndozvetirifunga kuti ane mushonga. Ndizvo. Okay. Iwe ukanzi une mushonga iwe usina unonzwei? Nonzi wahwadza. Now, ndatarisa nyaya iyi ndokubva ndaona kuti mune mibvunzo. Nekuti mukomana uyu unoita zvegoridhe ndizvo? Yes. But aita zvegoridhe kudaro wakazongoita mari yakakushamisai? Yes. Asi chanyanya kushamisai ndechekuti rimwe zuva akabva achiti ari kuenda kuTete. Yes. Achinotsvaka hembe. Yes. Mwana wake ndobva angwerekana arwara. Yes. Ndokubva afa. Yes. Saka mibvunzo yamina ndeyekuti mukomana haana mushonga here? Yes. Kana kuti anawo? Yes. Ndozvamauya kuzojekerwa pano. Ini ndatokupindurai kudhara. Ndosaka ndakuti mukanzwarwa musina mushonga munonzwei? Ndoda kuti muteererese vanangu zvandakutaura. Newewo uchafungirwa kunzi une mushonga. Mwana akafa ndewa knowledge ndizvo? Yes. Ndiye akafirwa nemwana? Yes. Kwete iwewe ka? Aiwa. Kureva kuti iye ari kutorwadziwa kuti wangu mwana afa. Pain yaainayo inopfuura yenyu. Saka ndanzendai munokanda pasi pfungwa yekuti knowledge une mushonga haana mushonga ane mari. Now iwewe ndaonawo wasimudzwawo. Nekuti vese vachabata mari vachanzi vane mishonga. Ndizvo chaizvo. Am I wrong ndikati iwe unoita zvekutengesa mushopu? Ndizvo. Unoita chii? Ndinoshanda mushopu.
ndo zvandiri kutaura kuti ndaona wasimudzwa wokushopu ikoko. Asi mweya wokuti munhu akabudirira vanhu vanoti waane mushonga ndo watiri kuti pasi nawo. Magona masvika pano nokuti isu taakukunongedzerai nekukuratidzai zvaakufanira kuzonoitika. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka nezita raJesu. Maita basa prophet, maita basa. Simudzai maoko. Thank you my Father. Bless these ones. Amen. Zvanaka nezita raJesu. Goodness yeni mesi we iriyo amana timret bata mutumwa uponesu. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo-9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Freddy Pa Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.